Kachongwe! Pane vanhu here apa? Kachongwe! Nemdara padeni penyu here pamuri kusvika muchipopota? Awo muchipopota mumba pasina vanhu. Pamba pangu inini. Ah, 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 sorry mdara, ndimi. Makadiwa mdara, maswera sei mdara kuse kumba. Ndiripo. Eh, eh, eh. Are you work with us? Eh, ndini ndiri kufamba nayo, uri tiri kufamba nayo. Ah, ndamboziva ndimi muri kunwa mafutu steps nei. Ndiri kutaura iwo ndiwe ndiri kufamba nayo nevanhu vese uri zo ndiwe ndiri kufamba nayo. Asi haisiyo nyaya ndavinga pano nhasi iyo. Ah, manje mdara mavingei manje? Da mari yangu. Da mari yangu. Kachongwe. Zviri kuzikanwa. Iwe ndiwe unobva Gokwe. Ini gomo ndobva Mhondoro ini. Ukama hwedu hwanyanyosimba papi pakuti iwe unogara pamupango usingabhadhari rent. Yeah, for 3 months ka. Yeah, for 3 months is not good. Kachongwe. Takavaka tose imba. Yeah, you bid one on one, makavaka moga. Mwedzi wapera uyo ndakakuregera. Ukanditaurira zvema because hey mwana wangu anga achigwara, hey mai vangu vazodai. Hani muona mudhara nyaya yaitika ndekuti mari yerent ka yakadyiwa namambo Dhuterere. Iwe pane malandlord mangani pano? Tine syndicate here naDhuterere muembe? Hapana. Saka But it's Makumbe already mudhara is told me mudhara. Makumbe akutonga pamupango kuti rega kupa gomo mari ipa Dhuterere mari. Aiwa mudhara it's not just that. Makumbe ndiye ndipuzisa. Makumbe ndiye akandiudza kuti mambo Dhuterere vabudisa album ra 2020. Saka mari yerent yakabva yadyiwa nani namambo Dhuterere. Hakuna zvakadaro mambo Dhuterere aburitsa album ra 2020 kupi? Ndakatoziviswa naMakumbe. Iwe uchitanga kuziviswa naMakumbe ndisati ndaziva. Ndiye producer kaMakumbe akatoburitsa. Saka uri kungoti handizivi kuti Makumbe ndi producer. Tisu mabig fan avo isu. Haaburitsi chinhu akatadza kundiudza ini. Wo imi mukuru kuti hamusi kuziva mambo Dhuterere akaburitsa 2020. Achiburitsa kupi? Ah, mudhara akatoburitsa nemavhidhiyo. Kupi? Ah, mudhara mutaura. Unozongozikamwa newe kachongwe iwe. Indisingazivi. Ini tokuchata raDhuterere. Tokuchatara Makumbi. Munoona zvinoita ka semamatop shata ka vanenge vane kabrifiro kana vanenge vachiita saka kureva kuti Kavanozoudza iwe ndisingazivi. Aiwa it's a lesson kuti musavaudza kuti ndina kuudzai because vanenge vane mutactic wada kuudzai imimi ka kuti because mune mathanks amunovaitira kaini nekuti akabudisa chunhu munotenda muri vanhu vanotenda kamozikamwa kuti aiwa gomo unotenda munhu akabudisa chinhu chake chakanaka saka vanenge vane maudziro avanoda kuita kamba vanoda kuvigira si Apa uda kuvhara mari yangu yerent aiwa ndaitaura kuti mambo Dhuterere akabudisa pamwe vanoda kuvigira siudi disk Ngatidzione nekuti iwewe haa Dhuterere haangoburitsiri humburira hwakaita kunge iwe kaiwe. Ah. Movakika chiona kachongwe. Ashuwa Dhuterere anovabudisa. Vana Dhuterere vaya vanoburitsa isu tisu toteerera music yana Dhuterere. Ashuwa inovaka. Ndatoda kuvakiwa. Ah, mdara, I swear. I swear, mdara, I don't like Are you you. sure? I swear. I swear. That 2020 cheche. I respect munhu akabika manje. Makumbe. Aiwa. Pawazongotaura kuti makumbe ipa. Haa makumbe dziri. Pawazongoti makumbe haa ndabva ndatoona kuti kana zvakadaro haiwa zvangu zvaita because makumbe unogona. Muchinda uya isi haisi haisi haisi. Uri kutorevesa kai. Aiwa aiwa aiwa. Oh. Mdhara Dhuterere akaipa. Dhuterere is a hard, hard maker. Ah, Dhuterere. Ende Dhuterere manje ka. Ndaisaziva kuti Dhuterere anorapa. Dhuterere mapiritsi baba. Mushonga unorapa moyo ukateerera Dhuterere unonyatsohwa moyo wako nepfungwa dzako zvichidzoka. Plus munhu akabika manje. Nziyo dzake eh. dzofanira kutengeswa mufamasi. Ah, shuwa dzinorapa. Ah, unovaka. Unogona. Saka ah, ndofunga ndizvozvo. Iwe zvotoita mufana. Eh. Iwewe chindisendera nzeve idzi nditi eh, mari yemwedzi wapera uyo newapera wacho mm. ndoyondipa yemwedzi uno hauchandipi oh, asi pane chidzosenda dzose kwandiri ndisingachakupi nemavhidhiyo kabot vhidhiyo racho rakaficha mwana wagiringo ka mm. mwana wagiringo akatoficha ipapo saka ndisingachatokupe plus rakashutwa nanaxco films ka watorione atorimo yese arito ndatori nawo sofa orit saka ngatibvise yeumwe mwedzi wepamasure pacho ndii ndienda kubvisa remwana wagiringo ndokupa ere maworksuits rakarwa nemaworksuits iri remwana wagiringo tomboisa paside because ha ndoda kuti undiwane something ah mdara mambo dhuterere mdara aiwa aiwa musi kumubhilivha aiwa alright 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 chiisa nziyo dzacho iwe chiisa nemavhidhiyo acho handiti ehe yazova mambo dhuterere unongoti ndini ndiri kubira nhingi yake njungu paini Aa, iwe zvaunoita usavapa. Ipa ini ndoga. Eh, vanhu. Ndizvo. Apo zviyo zvoona kuti ndiri kupairisa nziyo dzamambo Dhuterere hazvina kunaka. Vamwe vose ngoenda paYouTube wotora malink vachingoenda vachingosubscribe vachivapa link iyoyo. Ukaenda paYouTube pamambo Dhuterere wotora link wosupply. Vanhu vanoonera kuchannel kwamambo Dhuterere. Handizvo. Ndovaona manje. Apo Nasco. Ndiye Nasco. Naxo. Iwe wamataura unorova mavhidhiyo. Unorova. Eh. Right, ha saka deal. All right mudhara. Eh. Saka Iwe handii ndakubhadhara. Ine ino ndakubhadhara iyi. Eh, wo wopa wopa vanhu music ya Dutere. Eh, nemiwo ndakubhadhara iyi mozivisa vanhu kuti Dutere rakaburitsa. Aiwa ini ndovazivisa ini handichamiri kachongwe. Musamiri baba. Eh, chirega ndimanye ndotoenda ndichizvambura. Wo mubango menyu. Momo. Hamuna zvikuita here? Hamuna. O makumbe. Ya. Ah, muchanzara kunakirwa makumbe zvokuti womaputika Chirega musoro. ndidzizvambure. Ora baba. Adokova.